saka papa inoitwa chitomeshwa. Chitomeshwa apa pandora kusunga iyi ndo black tying wire aya ndo ma links izi ndo deformed bar. Saka ndo zvarera akaita rakadai. Ndiani? Iri rora akawandisa aya ndakangopiwa rakangodai ziguru iri. This one iri ndakangorisimudzirwa iri. Rakawandisisisa. It's more than rakangosimudzwa rakadai. Iri ndo black tying yakawandisisisa inotopinda futi paekera pa ring beam. It's more than yekera yataika purchase. Ndakangorisimudzirwa rakangodai iri. Mambo isa tape measure ko? Yaita chi? Timboona toni. Please make sure ka. Ayo apa tema tina damuzika apa dogadzira vanoenza. Isa toni. 800. Ende kumberi kwambobatwa futi kotoni. Nezo. Yaita chi? 700 ira. Yaita exactly 700. Ira. Madingu pawedzera mbichana. Kuti aibwazi kabata level yoko kati sikuda kuti ati asi zvandataura. Ngatingoita kuti ingoita ka extra yakakotora kuti musanetsana navanhu because iri chileya chipiti ndikachi. Uyane apa tona. Ichi uku ira rese roda kuwedzerwa less than 700. Yaita 60 something. Ungoparira ichidai chine ichichi because chameshwa futi. Itaitoni papa. Apa paisati yasvika apa. Aina kai. Inoda kungowedzerwa mbichana. Pamwe pawedzerwa nepapa. Say guys for the people. Tauya kuno ku Kadoma. So that inspector ambouya ndobazoti ndapawedzerwe mamwe ma centimeters kuti nyatsodzika kusvika paari kuda pacho chaipo. So iyi ndoda kuwedzerwa 70 papa. Ndoda kuwedzerwa ndiyani akachita panapa. Ari kuchera. Uya apa. Ndoda kuwedzerwa kuti 70 iyi inofanira kudzika. Makaemera kuwedzerwa. Unoone. Ndoda kuwedzerwa kuti yana kuona apa. Handi kuya na 11. Unaona ndio. Ndoda kuwedzerwa mbichana. Apa ndo pagona kubuda apa. Iya buda apa. Kama tombo negona sita zvousima mana tombo dodika chaiko. Isapa toni. Kona ijeti ndio yangu. Ndobata angoparirirwa kuti wazviziva zvakazipakatira nyana yako aishotoparwa tinoiparira sakuti ngomesha tombonatanga kachi baroda kupagwa baba baroda kuparira ya yose ndatombovhika nizvi towedzera chaiko please give the name of Jesus handiti tatati satusiya space of 0.5 balisa pamwe achari kuuya mangwana yakunotoni apo ndasvika kusite concrete iri kudigwa thickness yakakura concrete iri kudirwa umo mukati madirwa umo touya kuno touya concrete yedu umo mukati mumwe hamusati madirwa umo touya saka mvura yazodi saka mangoshanda apa chete apa razara here tengi racho rofanira kunyatsosara nditi touya todaiwo so rakakura zithickness reuyiri zicongrete rakakura zviri sei guys for the people tiri kuno kukadoma vakomana vatanga ava saka pekutanga
foundation yedu tikabva taisa apa pane pari taisa simbi dzedu namalinks edu right round yedu yese simbi dzedu bva tadziisa rasanganisika pane maspaces aya makatirebei takasisa futi simbi ipapo iri ibox redu ratatanga kusimudza iro kuti tichitanga kuti tigozonobata kuti tikati do box from the foundation takutanga kuzonoti takuda kuzondiraki slab then ndotasa uko kuna vakomana mwari uko avo vari kuvaka uko saka vakuda kuti vasvike panapa pakuona pamuri kuona apapa ndo box redu iyo ndo imba yese iyi yamuri kuona iyi iri kuvakwa kuno kupi kukadoma hatifambe tichiinda uko timbondiona kuti zvavari kuita ndouya kuno ndouya saka problem yakatika panapa mazuva akauya mabricks kwainaya so zvakwainaya kudero mabricks edu akabhasarira uko kure kumberi kwekugedhu yamuri kuona kusvika uko iyo saka ndizvozvo then panauye brick force uya kusaidi kuno kundivatsaridze chazomudai uya pa zvamuri kuona iyi brick force so iyi brick force yamuri kuona nditka so brick force yedu tiri kuti 1 2 3 saka isusu tiri kuti muri kuona inini personally semunhu handiti ari kushanda nemainjiniya kazhinji kacho nguva zhinji ndiri kuti inini brick force dzedu ngatisei after every 3 lines ambozviona pamutemo haezo is every after 5 lines but inini ndine chimbota pamutemo anoti after every 5 lines but inini ndakati every after 3 lines zvimwe chete nemalinks edu isusu maspesi ratakamaita ndakati ngaatsikane so some of the things zvaita zvezva kuti when you're working with the engineers you get imwe knowledge yekuti unouya uchiimprove futi zvimwe zvinhu zvimashandira unenge uchiita nawo pasite zvafana nemesh wire chaiyo mesh wire takatozotanga kuitwa advocate naengineer kuti kana dzimba dzenyu dzese mamusingaise maengineer mamesh ndoti mise mesh yedu imwe itori ukoko yakamirira kupinda paslab hambozviona saka ndozve zvimwe zvinhu izvo zvokuti kushandawo nemaengineer kwakanaka you get that information yekuti pamwe usiri kutonyatsokuiziva kuti ndo mafambiro azvoni iwayayo so those are some of the things andikuita panapa I think ndizvozvo guys for the people kunoku guys hakuna transport saka ndakufonegwa nemunhu wetaxi wototi ukasvika mutown wasvika mutown wotsvaga taxi inokuunza panapa wazi kuti ubve panapa kunobata kurodhi kure saka ndoshandisa chitaxi hamunozviona manje so I think ndizvozvo mukati mandakatsika munomu mune footing mese hapana pasina kudirwa concrete mukati simbi ine simbi mune footing takaisa kuti simbi mese munofamba tichiuya tese saka kwesaka mukuona I think ndizvozvo kukwana chishanda tasei ouya so tosvika futi kunoku handinoona kuti brickwork yedu yatatofambidza futi kunoku ndo zvandachitaura zvaizva kuti after every 3 lines ambozviona 3 lines dzega ngapaiswe brick force ndo mutemo wandandichikumbirisa chaizvo kuti ndokumbirisa ndo zvamuri kuona futi uko kwese uko kwamuri kuona kune brickwork iyo 3 lines saka I think takatasa panapa by kumafriday box redu rese tetaribatanidza tacomplete kana takatarisa takadai so tiri kuti isusu ngakufonyegwa kandazviona so guys tiri kuti isusu vada kuti vange vachasei vachivakigwa nesu get in touch with me tinosvika ikoko panapa pakutofamba once wangoona vatodaiwo so takutosimuka mubox muchaona kuti after slab panenge pachimanya sei munhu anenge akutosvota kuti imba yangu yakutopera ndekusvotwa nekunakidzwa hamunozviona so I think izvo zvedu zvikufamba zvakanaka ndizvozvo guys for the people tinenge tine hama dzacho dzeclient dzedu panapa toshandisa zvakanaka zvisina kana problem saka apapa izvizvi ndakufonegwa unzi hatichidzokerai because unenge wahaya kuenda nekudzoka saka ndangoti chirega ndine ndangouya futi kumbonoona kuti brickwork yedu yachoni yatanga sei uri kutanga zvakanaka here kana kuti yakudii hamunozviona manje saka ndizvozvo guys for the people bye bye.